Yo boss Amuja FM Rastaman auto you top of the session. Ya get Yo it me Mr. Safir Music. ndinosiva mupenyu zvakawanda isu zvatinoshuva asi ndinotiuramba uchishanda ichasvika yako nguva rimwe zuva tasama kupata chipi nepapibhati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika tasama kupata chipi nepapibhati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika sango nzira ine minzwa ine mafeso papi nepapi ndichiita so ndipe ichiedza baba ndiri mujungle zvichaita nerimwe zuva ya gimidai ya fifaiti ndakamira nguva life yevamwe pageto isu tangochiva kupata chipi nepapi bati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika tasama kupata chipi nepapi bati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika ndiri kuda plenty patepo ndiri kuda life iri stable ndakuda kuvaka mamashoni ndakuda kurarama sapashoni ndosviketa life inotapira kumberi mberi tiine mafriends titori nevhiri kwete zvekunzi otowana tiri atichada zvekushandira ombiri kupata chipi nepapi bati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika bati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika makati rinobva waneta sango nzira ine minzwa ine mafeso papi nepapi ndichiita so ndipe ichiedza baba ndiri mujungle zvichaita nerimwe zuva ya gimidai ya fifaiti ndakamira nguva life yevamwe pageto isu tangochiva kupata chipi nepapi bati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika tasama kupata chipi nepapi bati apana chabuda bati ndinotenda rimwe zuva zvichaitika ndiri kuda plenty patepo ndiri kuda life iri stable ndakuda kuvaka mamashoni ndakuda kurarama sapashoni ndosviketa life inotapira kumberi mberi tiine mafriends titori nevhiri kwete zvekunzi otowana tiri atichada zvekushandira ombiri Ninja. This was Auto upon this session. Out the South, Dantic Timati collect me fuck to them over platform, my crew. Down minimize at a place at Alifa Zadra, Dantic Timati collect me fuck to them. Boom!